Kune munhu uri kutendera mugadheni. Inini ndatuma mwana kumunda kuti enda usime magwere. Ndona mwana uri kurumba achipetuka. Oti kune munhu uri kutendera mugadheni une saka. Ndochotoziva kuti chachaya. Zvendakaita zviya zvadini? Chabata. Okay. Unasa kupura. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachkatch MTV apo pandinogara ndichitaura kuti tinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza. So nhasi tine nyaya yatikatyamadza yatafambira kuno. Ndanzwa kuti kune munhu akaba magwere mumunda. Arikuramba sagi riri kuramba kudzika, roramba achingotenderera ari pai ari mugarden. Saka nhasi ndabva ndaita rombo rakanaka rekuti ndakwanisa kuona mama vacho muridzi vegarden pamwe chete nemwana vavo varipo. Ndo wandasvika ndikaona tichinzwe zvizere kuti ichokwadi here kana kuti manyepo. Mama makadii? Makadini henyu? Tiripo hedu. Iyeyo nyaya iri kutaurwa mama ishuwa here kuti pane munhu ari mugarden menyu? Ichokwadi. Kune munhu uri kutendera mugarden. Inini ndatuma mwana kumunda kuti enda usime magwere. Ndona mwana uri kurumba achipetuka. Oti kune munhu uri kutendera mugarden une saka. Ndochotoziva kuti chachaya. Zvendakaita zviya zvadini? Chabata. Okay. Murawo wangu wabata. Ndandagara ndichibirwa nguva iri yese, munga uri mutikiti, madhumbe, mabanana, zvese zvichigezwa. Kungoona kumusisira. Saka ini ndandazwa ngekurimira anhu. Ngati regai ndigadzire. Saka ndakatsvakawo kuna anhu anogadzira. Ndobva ndagadzirirwa. Namasi unowu ndokubata kwetadini? Kwetaita kubatana nemunhu. Saka inini ndati handifani kuzviita ndega ndichizvipedza ndega. Anozotaura ngepasipo. Ngandidaidzewo emedia. Azvionero kuti ndo zviri kuitika kwendidini, kwendiri uno kumaminda kwetinorima kuti tiponese mhuri. Kuna anhu anoda kurya zvaasina kushanda. Saka ndamudaidza kuti muyo muonewo munhu wacho ashirimo ndisati ndamusunungura. Saka imi mama kubirwa uku kuti muzotsvage mimi kuti muzokwanise kunge muchifamba kuti mugadzirirwe mugarden menyu kana kuti mumunda menyu. Zvinge zvane nguva yakareba sei muchingo? Ndina makore 3. Ndichindorimira mahara. Saka ndo zvakakupa ishungu rekuti? Ndo zvakandipa ishungu dzekuti ngekuti muno tinorima minda dzetinorima dzinedzi tinorenda, tinobhadhara mari kwaari dzeminda. Tinorimisa magacha kuti anhu atisakurire nekusima. Saka hapana nechaunogena. Unobuda usina kana nechiro. Aiwa, tinotenda mama. Saka zvane nguva yakareba sei magadzirwa mumunda menyu? Ndaane 3 weeks. 3 weeks ngedzekuziya sekuru akandigadzirira. Asi ndau yandagadzira ndaane mavhiki 2. Ndiani mukasununguka here kutiudzawo munhu akakugadzirira munda menyu? Ndakutotaura hangu ngekuti ndiwo abvunza. Anokusekuru musunda gore. Asi mama ndakanga ndatombashora pamusoro pasekuru ava achiti ndoda kugadzire munda. Ndikati aiwa mama, siyanai nazvo. Tinogona kuzondobate munhu iye. Saka ndakatomboshora kuti munhu wemuri kutsvaga pane chinobuda here. Asi ndaona kuti zvabatika. Saka ngatitarisei iwewe pawasvika mumunda iwewe. Waona munhu achiita sei? Ndatosvika munhu wechindotenderera, ndasvika ndichiti ndiri kupinde mumunda. Ndobva ndatoone munhu wakatakure saki nebhegi pasaidi. Uri kutenderere munda. Saka ini ndabva ndadzoka kumba nokuti ndanga ndasiya foni kwandadzoka kodaidza mama kuti uyai muone munhu uri kumunda uko. Alright. Saka mama pamauya imimi mataura naye here mukomana kana kuti? Handisati ndataura naye. Ngekuti dai ndataura naye ndaizodai ndatomuombonora. Ndisati ndataura naye haombonoreki. Handitauri naye kundomunangisawo. Kana dai ndichida kutobuda muno ndotobuda ndachimusiya achitenderera muno. Akatwara saka rakero. Anase kumboremerwa. Saka arimo here muno? Atorimo mumunda muno. Reketa dai atori muno. Tingakwanise kumbomuona. Tambomuona nguva ndapsvika inini. Wanga ari apa chibude padhuze nemutohwepo. Akanga akadai ndinomuitira zvendinomuitira.
zvendakataurwa kuti ndozvendinomuitira. Ndikasamuitira izvozvo unoti atahe echidaro apeno kusvika panguva yekufa akadaro unofanira nesaka rakero akadaro. Saka ipapapa tomboti kuti mumusunungure pane zvamunoda kubva kwaari, pane muripo wamunoda here? Ndode mare, handiti yaitengesa magwere angu echipoe mare. Ndode mare. Shuwa zvinorwadza, mare inofanirwa kutobhadhawa nokuti takashanda zvakaipisisa mumunda muno. Kwaundosvika zvinhu zviri kutorwa everyday. Neipwa nemakazhi ese anogurwa. Saka ndingakwanisawo kutaura naye sei mama? Ko menge madi kuti mukachimusunungura imimi handitika muchikwanisa kutaura zvamunoda kwaari kana achikwanisa kukuripirai okuripirai? Mukachimusunungura. Ndodini? Dai mamusunungura otibhadhara kana kushande mumunda macho momo. Saka mutaura kuti enga achingotendera chudai. Hapana kwanoenda achidai. Uri kutotsvake njira yekuda kubuda. Haioni. Kutsvake njira kude kuti abude. Hazvibudiki ba. Njira hakuna kwavharwa. Munhu uyo wakagadzira sekuru musunda gora yaanogadzira. Ndakakutaurira zvevo nditipo mare yebhazi nditutsire mari yangu ndiende kwaari. Ukati nyi, munotorwe mare ngano. Munotorwe mare ngano. Izvo zvaita. Anogadzira. Chikora ichi. Saka todi mama chimusunungura ikatimbokwanise kutaura naye. Regai nditi tisangane naye. Enda musosva, enda mubate muoko uye naye kuno. Usareketa naye. Ndobate muoko basi. Uye naye. Usareketa naye. Ngoti ndakashishwa. Munoona madhumba anaya andaryi aya. Anongocherwa. Anocherwa unongoona isatopera kucherwa. Hapana necheunorya. Asi kwakazvishandira maoko, kushandisa maoko akuone kurya. Hino handiri mukona ibikusaka resero. Mangwana yako yakatora, mangwana yako yakatora, pamwana ndo yakawanda. Kukohwa. Ndakarwadziwa kusvika ndikwire bhazi ndiende kwasekuru Mutunga Musunda Gore. Ndaichatotoafuna sekumusunda Gore kuti zvaita. Ndauya naye. Itori rosi mutikiti wacho watosvawo. Dai mamusunungura mama. Ndandivhune muti. Dai alright. Ndavhune muti. Ya. Pakaipa. Vunoworapo. Apapa. Ya. Zvinorwadza mani. Watsvake muti watsvake muti mudoko wekuzwire munhu tsitsi. Aiwa. Iwe unoita mani. Unase kupura. Chinyi? Chinyi? Chinyi uri pari? Uri kumbatso kwakwe? Dzikisa saka rangu iri. Mutikiti wangu uyu. Gara pasi. Mama kudai. Zviri sei shama? All right. Muruti mvua ndiri kunyepa here kuti wabe magwere apo. Mirai ndisunungure saka racho muone. Aiwa, mirai ndimbotaura naye kutomba. Yesi shamwari, zviri sei? Ndiri right. Unonzi ani iwewe? All right. Achimbosiya henyu mama, ndida kuti timbonzwisane naye timboona kuti zviri kunzwika here zvaari kutaura. Wati unonzi ani? Ndozi Panashe Musosva. All right. Tiri kupi kuno? Kwamutare. All right. Ndenge nchida kuziya kuti uri kuziziwa here kuti unge uchiba magwere munda mama? Ndainga ndeiba. All right. Zvakaitika rini izvi? Ndakaguma uno usiku. All right. Ndoda kuti undiudzewo kuti magwere ayo unge uchida kumadii? Magwere aya ndainga natendeda watengesa kumusika. Kumusika kupi? Kumusika nhuriye handina ndati ndanyatsoziva. Ngoti ndakaguma unozoona. Uchibva kupi? Ndobve kwaRisipi kwaVimba. KwaRisipi kuChipinge? Zvindori padhuze nepadhuze asi zviri kwakasiyana. All right. Saka iwewe ndoda kuti undiudzewo kuti uri kuzvifambisa sei iwe kuti
kuchipinge kwacho kwauri kutaura kwana Risiti koko ndo kunotoitwa chiwano zvekunzi zvinhu zvevana hazvibatwi but iwe wakwanisa kuuya kunoku uchitora magwere mumunda mevanhu hautyi sei? Kutotya ndinotya. Utyiba iwe aiwa mira kuda daunyatsotara naye zvakanaka. Alright, wati chii wewe? Chakaendokuitika ngechoti ndakagumana ndeiti ndikaningirawo mushando ndinoona kubeni ndo handautama. Saka mushando ungaone munda mira ndida kuti ndinyatsotaura naye zvakanaka mama. Kana pane zvamunenge muchizoda henyuka muchiwirirana naye sezvo mamusunungura. Alright, taura tini. Ndakagumana ndeitsvake mushando kubeni ndo handautama. Ndakamboidzotenderera ndeitenderera semunhu usinawo ruzivo rwaanarwo pano. Ndakaindoti dangani ndichauona ndo handautama. Saka ndaona kuti nzara yakaramba yakandibata. Ndobva ndakabva ndati ndoitohambawo negwanzi rinoende kudai iri. Ndobva ndaonawo mashobo ari mumunda ndozouya mbayambayi ndozoona kuti ndodiniwo dangani ndingararama. Alright, saka nhasi iwewe uchindiudza iwo kuti mama wavo wakakuti iwewe ndikuda kana kuti 300 pamagwere angu unokwanisa kuwaripira here? Ndingatakumbira hangu kuti angandipa hawo ndima kuti ndidini. Alright, saka ndikuda kuti uudze mhuri yeZimbabwe vari kukuona nhasi panapa paTV kuti kuba kwakaita sei? Kuba kwakashata. Wazvionaka kuti kuba kwakashata? Kuba kwakashata. Zvinhu zvemunhu hazvibatwi? Zvinhu zvemunhu hazvitorwi. Alright, chiudza mhuri yeZimbabwe vari kukuona nhasi kuti chinhu chemunhu hachibatwi. Mhuri yeZimbabwe chinhu chemunhu hachitorwi. Siya chisiri chako. Alright. Mama, amenoti pane zvamuri kuda here kutaura naye mukomana? Inini ndauitinisa ndapedza. Makanga muri angani kwemunokuba kwese komuneta? Arekere hasha. Ndiye unonga achirima. Arekere hasha. Mundi munoona zvakaita amweni ari tsvakasikana, amweni ari udini, asi yena unonga ari kumunda une. Saka zvinorwadza. Kuti wamandotora kwamange kupfuma. Apa apana kana chitakamboona chibage chitakatora kundosvika chabvuruwa, chabviswa. Akaguma unozoona. Aiwa. Tinoziva kuti wakaguma unozoona. Hino chizwa. Wabhuira amweni ako. Eunoba nawo kuti ndichadamunangisa manangisira akuita mwana wangu uno wopetuka kumhatso kuti kune munhu ndokusiya notokwire bhazi kutombohamba nokusiya nosvika unowaora unoorera muno zvinodai munhu wafire kubasa ndanga ndisingazvizivi wanga usingazvizivi. Hino chizwa manje chindipe mari yemagwere angu wavhura izvizvi uno handitomborina kana dhora hauna kana dhora kana kobi zosunga udai kuti saki rinozi shwe kusunga kuti aone kuhamba hamba ngemvura. Hino chizwa zvendoda kukuitira inini ndoda kukupe badza wataona kana sendisha ndokurindira namasuno kudai muri kuona kutore zvihombe zvacho chete kudai kuzotsara ngemakuru akomana muri zvoona kuti mwaizoti pamwe nditoti tinye pamukoma unini aiwa chokwadi hapana kana chiri uri kutsara zvihombe kutsara makuru ega saka mutikiti mwaende kotengesa rugare weuko kumusika uchiuya mwaende kotengesera anobikira. Hino hazvina kushata onini enda kutora badza wako tokutomba pamugwazi wacho. Saka zvaunoita unotangira apo panotangira madhumbe apo wachikwaza marara acho wachiisa pasi madhumbe kukundira kuti muzoe kuzoachera akagwinya. Hino puzeke hadifu kuti uchazviita Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.